Ndopaipa munokurudzira vakadzi kuti endai kuchechi kunoenda vamwe, iwe uchichera yemadzisawira. Iwe kana zvakanaka zvadii kupindwa newe baba, uratidze vana kuti ndo panopindwa. Munokurudzira vakadzi. Ngaindimbokubvunzai, mungati kudino murume anobvisa bachiri apa? Mumba mopinda nyoka. Ota mainiki obva akwira pabhenji. Mainiki uyai murume nyoka. Uyai yakuya nokuno. Mainiki uya wakundiregerera uya urume nyoka. Iye baba ndiye ari kuchema nyoka panapa kuti irohwe naadzimai. Nyika yakapinda nyoka inonzi Satani. Asi varume vari kukwira pabhenji voti kunamata Satani ngaarohwe nevakadzi. Mukaona baba werudzi iyoyo munofungei naye? Uyu kana sketi pfekedzai nebhareta negogo. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuti zvinyatseita kana bra mutengerei. Satani inyoka yakapinda munyika. Ngaarohwe nevarume. Vhangeri ngariparidzwe nevarume. Haleluya, haleluya.